Right. Tatichitambe kuchisa mwana para ichi. Andizvo chitaurirei kana mambo unosangana here mega mega mese muri pamwe chete nevekwavo kavo hamuna kusangana tiudzei vana paraiwa. Yes. Kufunga pane patanga tichida kuti pangoti chenge kudai kuitira kuti kuenderera mberi nemubvunzo wenyu. Nyaya yenhaurirano dzemari dze3000 idare rakaitwa nhamo ichangotanga. Saka isusu sevanhu vanga vasina kugadzirirwa nhamo iyoyo takaedza kuti mugeme semhuri yepapadera kuti tibatsire panhamo kusvikira panyaradzo, tichitarisirawo kuzopedzisa nhaurirano tichiziva figa yekuti gaidha inova 3000. Saka isusu pakuita kwataiita ndivo takakumbirawo wakatibatsirawo uno takaomerwawo takakwanisa kutseketudza kushandisa mari inoita 1.5 manyaradzo neparufu tichibatsira nevamwe vedu. Saka ndikutaurirana isusu tiri pachedu tichiona patati tichiomerwawo patati tichiedza kutatarika kuti tiedze kuti tichinge chete pakuti tiwirirane nevamwe vedu. Vakuru veduwo pakubvunzawo patati tibvumedzo tichizamuka toita sei nyaya dzakadai kana dzichinge dzakamira kudai. Paibva pataurwa nyaya yekunzi kana uchiita nhaurirano dzedu zvinofana kunge dzisina nyaya dzichikuita nemari, unofanira kuramba tichidzokera kuti une zvipfuwo chivanhu. Asi nyaya iripo yanga iri nyaya yekuti isusu chiitiko chikuitika pachakaita tanga tisino kunge takachitarisira, asi tinetarisirawo futi nekuti sezvo zvaitika tiri panyika. Mutaura matare emahungu kane zvinhu kona tasvika pastage yatatasvike kukudzai tatokuudzai kuti endai mutaura zvakati zvemombe zvechii zvese ndisitachi kutaura sekuudzwa kwamakazviita nevakuru vedu handiti mapaona 3000 inotenga mombe ngani paevery 1000 handitika right 300 mombe mudani handiti. Kana tichitaura zvemombe munongo tinoda mombe 10, tinoda mombe 15, tinoda mombe 25, tinoda mombe 30 handiti mapaona. Chatakubuditsirai panze ndechekuti makuita izipi musina kutaurirana zve3000 mukawirirana handiti idistortion yamune makutaurira isusu handiti. Pane vanhu venyu vamakatuma muno vakasvika kwese iko, saka tisi kuda kutambisirwa time nenhau ye3000 makutodipa ndikuongororei, hamuzondida handiti mapaona. Toda matara ari substantive and remember when talking to us mukutaura nevanhu vechivanhu handiti mapaona, vanoziva zvatinofanira kungokuudzai vatatipinde mumatare tichidaro handiti mapaona. Chati hamuna here kutaurirana nyaya ye3000 nevanhu sekutaura kwavanga vachiita, vataura 3000 vakadzoka vatoda 10000 handiti. Ndobva mataurirana mukataurira vakati kana mati 10000 orati 5000 hatizvipapo handomataurira mai kuchita zvichitaurwa nemunhu muripo handiti. Kana zvava zvisiri zvoka munotaura kuti aiwa zvavakutaura vachitaura vachiita pazvisiri handiti makwana. Gakava munoroona parinouya richiita parinozomutsa muromo ndipapo pekuti nemakuramba nemiwo futi zvamune makataurirana handiti makwana. Taurai matare anoratidza kuti munoda kubatsirika handiti.
ndakupai mari dzese kuti hakutorina mari nevalue yemunhu, hatina value yemunhu kana kwatakambomuchaja munhu kuti zvakati. Ngatibatsiranei, mutupo ndivanani kutuziva ana mbuya kugara nhasi mudare redu munomu nemiwo muri madzimambo, asaka tiri kutambisa time yeumwe mambo imuchiziva nyaya takatarisana nayo pano. Handiti vakati vari kuda 3000 pakutsanangura kwakaitwa dare nevanhu vakavazomhara pano, right? Chiri kuda 10,000 ndopamutsamuro, chiri kuda 5,000. Handiti ndokuchinja kwezvinhu zvisina dare mukati kwatakaona kuti ndopari kubva problem. Handiti chiuyai pamberi pamambo kwatinotaura tichinyarana kumeso tichiremekedzana, so that munhu paanobuda anobuda achitaura zoti ndaanichitaura naye. Handiti mapawa ndonyaya kuburitirai panze kuti 3,000 kana makanga matoi handiti ndoya makanga muinayo, podiwa 10,000 kurapaidiwa 7,000 pamusoro, hakuna chinhu chakadaro chokuti wakaida $200. Handiti wozotaura kuti ndikuda 10,000, $9,800 yawakuda, hakuna dare rakadaro. Handiti asi kana tatataura nazve 9,800 munhu woti chiisai 2,000 ingoita 10,000, izvozvo zvinonzwika nemadare. Handiti mapato. Saka isusu takati aiwa zvakungoda kuti nyaya dzenyu dziuye pamberi pedare, kwete kusungisana asi pamberi pedare, so that tichita dare rinenge rinyorwa pasi. Muri kuti chiitwa munhu chamabudira padzapo chamuri kuti mauya nacho mawirirana, taurai apa ndochatakamirirana. ndopata tichiti isusu pavanga vachitsanangura taona kuti tiite gakava mumatare vamwe vachitendera, saka tinenge tisiri kuziva, ndosaka tauzobatsira. Asi pamwe pakutaura unokwanisa kupodza kuti 3,000 takaiwirirana, asi takaiwirirana tiri kubvira parufu kuti muchati 3,000 kuviga munhu 3,000 nyaradzo, chenji yasara ndoyomupa vanhu. kwete kuti sekudaro. Aiwa batidza apa tiona ngo mari yamakashandisa imingati kuviga munhu aisinosusa mudare nemapurisa muisa mudare yakudiwa kai imuri kuinclude pamari yamakashandisa parufu makaviga munhu zvikapera, mukaita kunyaradza zvikapera. Takutaura nyaya yekuchenura vanhu, ndopamusinamusisana ipapo havana kunzwisisana, vakanzwisisana vakataurana vakasvika pakuwirirana kuti pakana vapedza kuviga munhu uchabhadhara 3,000. Yes, kana makawirirana izvozvo muri kuti isu hatisi kunzwisisa kuti mamuchitaura kuti nhasi zuva richingani muchiuya pano takakubhadharisai kuti chenurai matare edu, hamuna kuchenura kusaka kusvika patinozotaurirana kuti chenurai matare edu ndokuti makateuka ropa mudunhu, totadza kunzwisisa kuti zvamakataurirana paruku izvi ndizvo here dai varume. Mukakweva matare ndoda kukudzai, ndo aya munozoona ashata manhu. Hatiti mapota, tinoda vanhu vekuti kana mukamira pamberi pevanhu, be very innocent, kuratidza kuti shuwa zvakaitika. Handiti but takanga tisiri intention yekuita zvakadaro. Handiti mapota, mobatsirwa nesu kuti hakuna munhu angaite akanangana nacho ndoda kudai, ozonoudza munhu waitira chinhu ndozvaiti hakuna munhu akadaro. Handiti bam, munhu nebhasko rake nemota yake nenhingi, munhu nebhasko rake kana anga ane bhasikoro, munhu kwakadaro kana anga sikadhi yake uko kwakadaro, tongonzi kwakanhongwa munhu akarohwa nemota, hapana akatoziva kuti mota yacho ndeyani. Handiti ndozvinonzi munhu aita chunhu
intentional achida. Saka imimi vanachikota mombe be open kudare redu tisati takukotai zvakashata. Handiti mapona isu hatinonoke kukota vanhu vakaperekedzera ngozi kuti pinza mumusha isu tambotambisa time yedu yekuda kubatsirana. Handiti mapona hatidi kukusiyai muri mega. Tambisire chii time yekugara pasi tichitaurirana zvinhu tichidaira tese kuti ndizvo here kuchiti eye ndizvo here ndechipi manje chamakuenda kunotaura panze kureva kuti dai tisina kukupai mukana wekuti rwendai panze maenda kudzimba dzenyu ndokwamainouya makutaurirana statement dzakadai muno muchaisai muagreement. Saka munotyisa kudhira nawo ndokudzikai mudare mangu izvozvi. Saka achifunganidzwa kuti mimi hatina time yekutamba vana vanoda 3000 ani mata vari kuda vakataurirana nyaya yekuti tiri kuda 3000 zwisisai. Vakazonouya vakuti tiri kuda 10,000 handiti ava vachiramba bidari raitoitwa ava vachiramba ndobva vazonzi muchida musingade hapa 5,000 hatichakusai handiti ndo nyaya yatavinga pano yekuchinja zvinhu ndoyatavinga mudare kuti titaure tiri mudare rimwe chete yekuti tikasunga itatasunga hakuna anochinja. Handiti mapona. Saka mese makadai so munotyisa kudhira navo kana tasvika pakadai so. Handiti mapona. Asi isusu manje nekuda kwechunhu chinonzi ngozi hatisiye rimwe divi rakahwina rimwe divi hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatiendei panze totaurirana nyaya. Tikakupai mufananidzo idai mwecontract ndandichikubvurai njere ipo paya kuti tiri kutaurei. Aiwa vana Makosa ichachikumbira kuti pa 3,000 towedzera 50 ningi $500 tachikumbira kuti towedzera $1,000 hatina vana Makosa kutaura chinonzi chokwadi vakomana 3,000 ndo yatinayo. Handiti mapona ndo anonzi matare ari substantive anogarirwa nesu pasi kwete dare kuti ndikakutarisai pameso ndoona kuti mukaonanda kudhautai ndosumuka ndotozoita kutodedzwa kunzi hunzai rimwe dare. Handiti mapona ndakutsvinyirai mimi mauya kudare ndichida kubatsirai handidi zvinhu zvakadini zvakadaro. Ndoda kubata dare rekuti tikaonana murodhi tinomhoresana tichifarirana kuti vana Makosa vakandiona pamombe makadii makatibatsira ukama hwedu nevarume vaya hatina dambudziko. Handiti vana Makosa mombe pa 3,000 imombe 10. Isu zviri nyore kwatiri kuti tikupei mombe 10 pane kuti tiwane 3,000. Ndo matara tinogarira muno. Handiti mapanzwa takati chindi pa 3,000 vedu we chingosiyai iri 3,000 tokupai dziri mombe. Handiti tokupai mombe 5 tokupai mari yemombe 5 tinokupai mombe 8 tokupai mari yemombe 2 ndo rinonzi matare. Handiti andambokungidzwa ndopedza time yakutipedza nenyaya yakadai vanga vangodisikaza kuti mari yatakabatsira kurufuyera yakawandisa mangosvika ipapo chete kutuka. Handiti makwana kutuka hatifanirwi kusvika ipo paya varume. Handitika manzwa nyaya rodhi yatiri kukurapa mangwana munoiona kukosha kwayo. Nyaya yenzira yatiri kukura apa yekuti mumuda makachena pane pakatochenapo sinotoona kuti paonekwa kunzi rodhi yagadzirwa nevaroora ndeipika munoona vakuisa huku. Handiti kuisa mabhaundari kururutsa huku kuti idedzwe kunzi nzira yakafamba nevanhu vachienda kumakuva hatingofufurika tichienda kumakuva. Makazviona kwati kune zvinhu zvakadaro mota taitayo gabhusi ikauya inotofamba nemunhu macho yakaiswa huku mota yopinda nepa chivanhu chedu. Ndo nzira yatiri kukura vana Paraiwo kuti tigozoti kana tasangana nezvatingasangane nazvo mangwana
tinogona kusangana nazvo kana kusasangana nazvo. Handiti mapanzwa. Mwari anenge achikudayirai nemidzimu yenyu ichikudayirai. Handiti tikaita zvinhu tichidhauta kuita kunge takushaina nerufu, ndo patinomutsa mhepo dzakadii dzakashata. Nokuti munhu akafanira kungokuratidza kuti aiwa simba riripo, nyangwe kanga kari kamunhu kasina chunhu, simba ravepo noti mhepo. Handiti hatiri kurwisana nemhepo. Toda kuti kana munhu problem inogona kuitika kumunhu time yese yaunodarika pawakasangana netsaona, you think about it. Handiti kana wabhadhara waita zvese zvinodikanwa, that spirit haikubate. Handi mapanzwa, aiuye munyoka kana makaiona pachuru mukaiuraya ikafa kuti takaiona panapo, zvinopera kwauri. Kana musina kuiuraya wakangoiona kuti yakapinda apa, ndokuudzai nyangwe 20 years muchidarika neipapo ndofunga kuti vakomana nyoka yatakaona. Vakomana nyoka yatakaona. Saka varume nyaya yatiri kutaura chivanhu chakakosha. Handiti makona. You end up wakuti kana wakagara nevamwe, if muchiverenga pepa so zvikangoonekirira hazvibude musoro mako, zvinouya kukudisturba chimwe chinhu chaunoti kana wakagara unongozvibvunza uchingozviomesera wega nezvinhu zvakadii. But kana tikataurirana tikaitirana zvataitirana tikapedza, handiti zvinopera zvinhu izvi. Handiti zvinopera varume. Ezvino zvinhu zvatiri kutaura kuti 1500 takashandisa kurufu, tikashandisa kunyaradzo, zvakatopera. But basa rakaitwa rikadii rikapura. Ngatiite basa ripfuure iri vanationa munhu iri, ngatiriite iri dii ripfuure. Mogara pasi mamegaga iri ngaripfuure. Handiti mapanzwa. Saka ngaripfuure chine chatakabata kuti right tazvinzwa takudai muchirongera dare. Handiti ozoshaya anochinja. No statement ira tinoda. Handiti mapanzwa, muri kuudza havana makosa, tinoda kutaurirana nyaya dzedu pameso pamambo, kana kuti pameso pedare ramambo. Handiti tikawirirana tobhadhara zvatawirirana. Handiti zvisina anozochinja. Handiti makona. Statement iyoyo yoga yakakwana. Handiti makona. Kana takupindura manje isusu apo tetakuti isu vanaparaiwa semhuri kana kuti paraiwa family tawirirana pamberi pedare ramambo nemhuri yekwamakosa kuti panyaya dzedu takubhadhara zvakati. Handiti musi wakati tichaita zvakati, tozosara tichitsvaga kuti zvinenge zvasara izvi tozodii. Matobuda mudare, mabuda mudare muchinyengedza ini. Handiti ka mozondiona kushata kwangu mangwana, handikusiyeni ndisina kukuudzai nyaya iyi. Handiti makona, hatina nguva yekutamba. Ndikasakuudzai vanachikona mombe nyaya takatarisana nayo pano iyi, matauro atiri kutoita yakasimba, inhau yekuti dei ndisingakudei. Mukaona ndichiperekedzera vanhu nyaya yakadai, kutora dembetembe nyaya yakadai, dei ndisingakudei. Handina nguva yekutamba nenyaya dzakadai dzinotipa kuti mwana asati aberekwa nhasi, handiti agofira matambudziko aasingazive kuti akaparwa nani. Handiti tinorambana muukama munozviziva here, taakugovana kuti aiwa zvakaitwa nanhingi ngosaina basa naizvo. Handiti mapona, kwaisina kuparwa ndokwainotanga nako kuitira kuti hondo itange. Handiti mapona, ngoza chisi chinhu chakanaka kachinoziva kuronga. Tingadai tichingoti munhu ukauraya munhu iwe ndiwo unongomukirwa nengozourawawo zvatopera. Tingadai tichirambidza kuurayana here. Inotanga mwana
wenyu mwana wake unzwanzi mwana akangowanikwa akaoma pamubhedha kana kurwara haana munozvitsvaga munzi muri kukanukei. Pane nyaya yakaitika mumusha menyu yakadai mwana haedzesere kana kuedzesera kuti mukuru wacho naari kuona handiti mapoa azive ndo panoda ngozi haimukire vanhu vanoziva kuti ndekwamakosa takutomhanya aiwa aite zvozvo tinogara rwedu totenga dzimba totenga mamota todii dzimba dzisina vanozodzigara ndokutaurirai 3000 ndo yakawiriranwa handiti vari kuda 5000 mati chii pamakuda panze mudare renyu takuchitokumbiro semunepakarai kuti pamaposa vachitinzwisisa dai vachitirega tiri pa 3000 ipapo tapera nozvatinokwanisa kumbira dai vachitinzwisisa anatete inozoti imi bhutini dai vamasiya tataura muri kuzvinzwa idare mugoni wepwere ndiasina handiri mapoa mugoni wepwere ndiasina ukazoti ndinambobvira ndakaona mwana mumaoko mangu iyo ndiwo unoti panosungwa matare ukati no its no yes ndokuzoti kweini ndinozi handina basa kufa kwangu zvarova handiti mapoa vakaenda kuchikoro mazuva ekupedzesera ayo kumashure pane rungano rwandisingakoshiwe rwana Antoni ana Koshi ana Basanio ana Shairo handiti mapoa kunzi ndiri kuda 1 fresh pound yenyama pabhodhemu nokuti hauna kudzora chikwereti changu nenguva kunzi aiwa takuwedzera mari akairamba ndiri kutoda nyama handiti mapoa saka ndiri kufara kuti mazuva ano taakutoka zvaiti ana Shairo handiti mapoa kuti iwe uri kutaura kuti uri kuda 3000 aiwa kone chakaita asi handiti mapoa ukuona mutonga kuti asi isu tinoda matare anoti mese mukatarisa mona ati vanzwi vatinzwisisa dare rokukurira kuti panzwisisiwa vanhu vawirirana right zvavawirirana chii chatakutarisira compensation rini handiti tine zvakati pari zvino vanhu vanoenda kudare kunoroora hamungatoda kutanga tanonzwa kuti vatezvara vari kude chii handiti munoti imimi tauya tisina hedu zvizhinji zvatina tanga tichifunga kuti tosiya izvi tichinogadzirira kuti tidai ndo anonzi matare ekuremekedzana handiti anopa muono nechiedza kuti tiri kutaurei handiti mapoa adaikuona kuti ndokuzviri pano vamakosa ndodzoka kwamuri mune zvinhuwo zvamataurirana kana tikati 3000 ayo ngavadai toda kuzvinzwa vatete zvitaurei aiwa zvataurwa ndizvo tinata tinoramba nekuti zveshuwa mari inoshaikwa aiwa zveseko zvikuii so tinotenda nechinozoite kuti ndaikumbira iwayonga vachikwanisa sorry pasikoro zipinatsi muniki kana muchibuda muvanhu kutenga wokupai handiti makona chikumbiro chiripo vana chikona munhu handiti nyaya yetaura nevarume avo ndekuti zvimwe zvese tingaite handiti asi pasikoro dai vaita kutenga wotidii wotipa nometa tawirirana zvipi bhasikoro handiti
ini so ndikanzi totoda bhasikoro aubuda apa ndoti mirai ndiningire ndinotoritenga ndisina kubodzokera kumba kuti ndakunoronga nadzo maindogona kutodzokera naro handiti makwana zvimwe zvinhu zvatititi zvidiki izvozvo ngatibatirei pazviri ndochivana handiti makwana saka ndoda kukutendai vemhuri yekwamakosa bhasikoro vanokutengerai bhasikoro kana takarana rufu tikaviga munhu tikaita nyaradzo yedu hatingatadze kutenga bhasikoro but bhasikoro ro tikaritarisa tinogona kuritarisira pasi chiricho chinhu chakabata dare rese ratikutaura nezvaro handiti makona zvinhu zvoda kuita zvichinongedzewa zvichinzi zvakazodai saka ndoda kutendai matare aya ukada kuona panofira tsoro yamambo kana kuti yasabhuku kana kuti yamejasiti kana kuti yaani handiti kuyananisa vanhu vanenge vaine mhosva dzakadai handitika mukaona tati tataurirana tasvika pekuwirirana tichionekana tawirirana totenda midzimu yedu tese kubva kune muyananiso wacho nemi vari kutema nevakatadzira midzimu yedu inenge chiri chinhu chimwe chete handiti makwana ngatichizvitsigirai handiti saka nhasi mune chii chamamauya nacho nhasi munei chamamauya nacho chamunoti no nhasi chatanga tichifunga tichifunga kuti raiti pa3000 zvavaa 3000 tombosiya tadai motitarisira mambo mumwedzi uri kutevera kana kuti masvondo maviri ari kutevera idare handiti makona hakuna munhu anogara chikuru kutaurirana ove naagreement inenge iripo baba Absoroi mabongezi absoroi mhuri wakwamakosa sori zvenyu nekuti tazosvitsana pakupinda mudare ramambo nai asi hanzi ndo varidzi vezvimbo ka vanofanira kuti titaure tichinzwanana sori zvechokwadi sori yandirea chokwadi ndofunga mhuri wakwamakosa tazoti tanzwanana here pamberi pamambo ngezi kuti 3000 ameno asekuru zvanzwike andidika mamambo chasungwa muno nekudeka chasungwawo zvanhasi regai tisvike navo pa 1.5 nebhasikoro ravo handitika I think what if when we get it, that is another another 1 week to check 1.5. So after Christmas, yes, 27, 28, that will be 28. Snake out and it's 1.5. Secretary chipedzesai mashoko vanachikona munhu vachiita medzi dzavo vane mhazvi mhuri ndenyu yekwamakosa handiti vasitoko handidi kuti dare ratetaita tapedza tozotaura nezvavo vane mhazvi ndimi muri mhiri nemhuri yekwamakosa handiti tinotenda kana vanhu vaita chinhu handiti nemwoyo wavo wese bati patinoita chivanhu vana makosa chivanhu hachiitirwe nevanhu kuchigona muromo wenyu ndo wakakosha kutura pfuma yamuri kupuhwa nanachikona mombe ava handiti kumufi handiti ane mudzimai nevana vaasiya handiti tsvagai zvipfuyo handiti mukati mombe dzenyu nhatu hadzi mbiri kana hadzi nhatu
munodzitsvaga nemapuraizi amunokwanisa modziunganidza. Handiti mombe idzodzo madzitenga amungosvika moisa mudanga ngowanhonga chinhu chacho kwete munototura riri shoko zvakare anatyaona mombe papfuma yenyika tazokwanisa kumisa chakati vedu we dai ningi mwana wangu kana ari mwana weropa raro wemudzimu wake arara pasi asiyana nemi chakaitika ndochakatisanganisa ukama neushamwari hauzive kuti unovakwa unouya sei. Vamwe munovaka ushamwari nedambudziko seirori. Handiti kuipa kwechimwe chinokuda kunatsa chimwe mberi. Handiti vanhu vanofunga zvatiri kuchemera panapa 3000 iyo nerimwe gore mukakaukunika mubatsiro kana ushamwari unenge vakukuitirai vanhu munotozoona kuti ingateiusha dai takaziva kuti vanhu avo ndozvavachatiitira tisina kana kumbogara pasi tichiita. Handiti makona vakafunga vachipfuura neroti no ngatimbonzvenga tigopinda apa tione kuti mhuri iya yakasara paya iri kurarama sei. Just that vakaenda sauti inovava chaivo. Saka ndo zvatinenge tichikurudzira kuti aiwa kuomeserana inhau yetinenge kuziva kuti ina anhu ndakaberekwa navo chandonyengerera chii. Handiti dzimwe ngano zhinji makadziona mukayadya niki zviyo zveniki mbudzi kuti ngaitodhedhwa duku ndikuda zviyo zvangu. Mwana ari kunoba nzimbe dzevanhu kana kuti ipfuka dzevanhu konzi ndiri kudai ipfuka ndiwa nemwana. Handiti chitema nechitema zvivake chuchi kuregererana ndafana zvikuru. We promise chikona mombe pembe no hakuna chinhu chinogarirwa pasi nevanhu toramba inhema. Handiti makona don't accommodate people muzvinhu zvenyu. Don't accommodate people muzvinhu zvanhu zvenyu. Dare ramaita nehama dzenyu pachenyu ndo rakakosha. Mukaona ndanouya rino pamombe kana mufana wangu akuuya kwamuri kuti saka mune chokwadi mukaona kukubvunza izvozvo pamombe kana maakudaiwo uyu ushamwari kuti ungatodii zvavo ngaupere. Handiti pakwana hatidi vanhu vanoti tikafamba toita banana backbone tikaenda mberi todududza tikaenda mberi todududza. Nyika inoyi makawanda vanhu vane matambudziko iwaya kwete kuti mamwe ayo iyo inyaya dzatinadzo pana musirimimo. Saka toda kufara kuti aiwa iyi yadatikona mombe nana makosa tadii totenda Mwari nemudzimu yedu. Handiti makona tokushuvirai ramangwana rakanaka. Kana tazosangana munhu wana hanetse kuzikamwa nevanhu vakawanda. Handiti makona pamombe makadii pamombe zvakazodai. Handiti makona so toda kukutendai baba. Ndachikumbira kuposi tata tine vanhu vangatatuma kubheki munotora tachikumbira tonotora mari yacho ungane pasoro racho kana vasaina umura panozokodzwa achita zvita payment zvakanaka mupapa zvakanaka